Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tavigira nyaya buditswa ne Twitter account iyo ya Buda ya kanzi Chatunga Mugabe yofungidzwa ndi mwana where the late former president Robert Gabriel Mugabe Mure Zimbabwe chibuda chitaura chitikana Mnangagwa wakwanisa kupinda pa president for the third term. Chatunga ari ku renounce his Zimbabwean citizenship. Mure Zimbabwe shinzi kana zvinge zvaitika izvi anenge asingachazvi he is going to be a permanent citizen of South Africa uko kwaari kugara. Abuda achiposta on his ex handle saiseta confirma Mure Zimbabwe uyezve haana kuidisoner Chatunga Mugabe but this ex handle yabuda chitaura iyo sezvamuri kuona apo zvikanzi if Mnangagwa gets third term I will renounce I will renounce my Zimbabwean citizenship. Mure Zimbabwe nyaya yabuda mushure mekunge ZANU-PF iri kukola kuti ipe Mnangagwa a third term. Mure Zimbabwe zvinova zvinhu zvakakonfirmwa navakembo muhadha pavanga vari kumasvingo. Mure Zimbabwe zvichinzi 2030 Mnangagwa vanenge vachipo. Mure Zimbabwe shinzi anenge asingadi ngaaende. So the slogan iri kupushwa nemaloyalists vaMnangagwa mubato reZANU-PF. Mure Zimbabwe kuita kwatiri kuita ZANU-PF yakawina 2/3 majority in parliament Mure Zimbabwe and these 2/3 majority in parliament zokwanisa kushandiswa kuamenda the constitution kuti vape Mnangagwa a third term. Si kutaura kunoko the current constitution yenyika iri kukwanisa kungopa Mnangagwa only 2 terms and vakuseva his second and last term. Mure Zimbabwe asi kana bato reZANU-PF richinge raamenda constitution vaMnangagwa vanokwanisa kunge vachipiwa his second term. So Chatunga abuda achikomenta on this slogan yaitaurwa kumasvingo uku kwanga kune youth day rally yaitwa navaMnangagwa nebato reZANU-PF vachicommemorata birthday ra the late former president Gabriel Mugabe. So zvanzi naChatunga kana vaMnangagwa vachinge vapiwa third term anenge asikachakonzidwe sedzvarwa chemuZimbabwe is going to renounce his Zimbabwean citizenship. Mure Zimbabwe tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi Mure Zimbabwe. Saka Hapana Kumira Mushe Mure Zimbabwe ndo nyaya yabuditswa naChatunga chitaura kuti haasi kuwirirana this nyaya yekupushwa kuri kuitwa third term yapresident Emmerson Mnangagwa asi abuda achitenda maZimbabwe nekugadha kwavakaita kumasvingo vachicelebrata nekuremember baba vake. Mure Zimbabwe akaindosa zvakare vaMnangagwa achiti is the best foot forward and a champion of unity, development, peace. Mure Zimbabwe buda paTwitter ndofunga murungwana message yake iyo yanyora achiti I thank you all who gathered yesterday in Masvingo for the 21st movement celebrations in remembrance of my dad. May God bless Zimbabwe and its leadership. President Mnangagwa is the best foot forward and a champion of unity, development and peace together as one. Mure Zimbabwe ngazoti muniona sei nyaya iyi. There's also a Twitter handle yeZANU-PF iyo yamuri kuona iri apo yabuda ichicontradicta nezviri kutaurwa nemaloyalist vaMnangagwa izve third term. Yabuda ichitaura ichiti comrade ED said 5 months ago that this is his last term. Vakaisa video ramuri kuona rirapo reinterview ravaMnangagwa neZTN chakunzwisai zvaitaurwa naMnangagwa achitaura ivo vachiti this is his second and last term.
Opo Chingono commenter on this issue akataura iye achiti this ZANU-PF Twitter handle it disagrees with the third term push. It simply exposes President Mnangagwa's third term backers, including Vice President Kembo Mohadi, by posting a video clip of Mnangagwa saying something different. To students of politics, it shows that there is a discord in the cockpit. The resistance to the third term is starting to happen publicly from ZANU-PF. The opposition might be bystanders to this issue again, as happened in 2017, and only called to give credence to the victor in exchange of money or promises of government jobs. For us mere mortals, we can only watch from the terraces. It won't be an easy road for either side. Ndoza Buda Zvataurwa na vaopo Chingono pamusoro penyaya iyi muri Zimbabwe. It shows kuti zvikanzefekte kuti ZANU-PF Twitter yendo yaposta vaMnangagwa vachitaura vachiti this is last term, zvaexposa vanhu vari kubheka vaMnangagwa for his third term. Zvakare vanosanganisira vaKembo Mohadi vakaindosa vaMnangagwa's third term pavanga vari kumasvingo muri Zimbabwe. Ndonyari tavigira muzvarana asi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. 2030 vaMnangagwa vanenge varipo, vaMnangagwa vanenge varipo, vasine mantu tatenda 2030 vasingade. Important question. What do you see, your vision for the future of Zimbabwe? Well, look, I'm going for my second term. This is my last term. I believe that my party in particular, ZANU-PF, embraces our vision that first and foremost, the stability of our country depends on us. The modernization, industrialization of our country depends on ourselves. Thank you. But important question. What do you see, your vision for the future of Zimbabwe? Well, look, I'm going for my second term. This is my last term. I believe that my party in particular, ZANU-PF, embraces our vision that first and foremost, the stability of our country depends on us. The modernization, industrialization of our country depends on ourselves. Thank you. But